Right, streets social media manoswera nchitenderera kuona kuti zvizvi kuitika. Ndakazoti mukutenderera ndine nyaya dzandakaona dzakawanda dzemusikana uyu arapa. Yanditi dzandinoda kuti tigare pasi tinatsokurukura ajekese kuitira kuti imimi mafollowers ake pamwe nefamily I know kune followers ako ave family kwaura ndini kuitira kuti vanatsonzwisisa pane kuti varamba vachingouya kuinbox kwako vanatsonzwisisa kuti chichiri kuitika. But chekutanga kana unga usati wasubscribe on our YouTube channel yakanzi TV, I kindly ask you kuti please subscribe and you turn on your notification bell so that every time patinokanda videos you'll be notified. Also share nevamwe video rino iri obva walike wotipa comment yako what you think. What do you think about this video we are making today? Also follow us on our Facebook page Saint TV. Chipo Muchegwa ndo zita rake. Wakadi zvako muzukuru wasekuru. Musha sekuru wangu muri safe. Andribo. Kwakadiwo kuno. Aiwa kunotere right. Anditi? Tinonzwa kufara kana muchiti visitira kudai. Aiwa neso futi tino mufaro wedu zvakanyanya kana tichikuona muchisekerera kudai. Anditi. Yeah. Alright. Ayo hapana need introduction yekumbotanga kuti unonzane ikoko takadarika. Takadarika. Anditi, I think everyone knows kuti this Chipo Muchegwa, Zimbabwean artist, anditi, one of my top leading female artists wati now. Unaenda mutype ipi music? Ndinonetseka nekuziva kuti type ipi. Ndoimba yese. Alright. Yese kujiti ndiriko. Ndakaona pane video raChipo chimboenda pa YouTube channel yake yakanzi Chipo Muchegwa. Pane GT, anotamba GT musikana. Waisamba kuita zvako. Aiwa, like ndingachida kukuratidza kuti ndinozviitawo zvamunoita izvozvo. I just want to fit in. Alright. Yeah. You know vanhu vachiona munhu ane disability vanenge vangofunga kuti hapana zvaanokwanisa kuita. Ndakakuudza Chipo kuti hainzi disability. Different ability. Unotaura kowandisipo. Alright. So vanhu vanenge vachingofunga kuti hatigone, hapana zvatinokwanisa kuita. So neda kuprove wrong. Prove them wrong. Anenge achida kuratidza kuti no, I've got a different way of doing things. Yes. Different ability. Yes. But wakatamba ndakaona uchisheka. Aiwa ndichiti makorokoto nemaprojects ese auri kuita ari kuratidza kuti ari kubudirira zvakanyanyisa. Yeah. Ndichiti makorokoto ne1 million views. Thank you very much. Ari kurira million views. Yes. Aiwa, we want to celebrate you. Yeah. Chimbondiudza washanda nababa Harare. Kumashure uko wakashanda na Terry. Do you know kuti uri kutrend even ku Tanzania was in Dar es Salaam last month? Okay. Pane mukomana umwe wandakasangana naye muTanzania achiimba song yako Tanzania. Ndofunga ndakaita ka video kachona. Aiwa mchinduudza. Vari kutokuda iko. Wow. Ndeapi mama international artist aunoti awa ndikaona mukana ndoda kuimbawo naningi? I think ndinowisha kuita collaboration na Davido. Na Davido? Yes. Alright. Davido, yeah. Anditi? Yeah. Ngatipataure nechirungu kuti rotanacho. Guys, ma bloggers nevese vanoita zvemedia. Katai apa patakutaura naChipo. Anditi? Chipo, who do you wish to have a collab with here in Africa? Okay, I wish to collaborate with Davido. Yes. Alright. Yeah. So if Davido is to get this this clip, you'll be glad that it is. I'll be on top of on top of the mountain, yes, of the clouds. Yes. And it. So my brother Davido, our sister here in Zimbabwe, she want to collaborate with you. You can go and check her music. Yakanzi on Chipo Muchegwa's YouTube channel. Yes. Right. So ngati continue zvedu zvana Davido tapedza. Okay. Right. Chipo wewe pane nyaya dzakawanda dziri kutrenda dzadafambira. Okay. Yekutanga ndeyekuti wakazvitakura. Okay. Tikatiticlarify. Titi ere makorokoto makawanikwa kana makorokoto ekuti mango zvitakura chete. Yeah, all right.
Uncle Saints. I'm sure dumbu remairona kuti rakakura stereki. Izvozvi uri kundoona ndine dumbu. Chii chaipo? Ndiudza kuti chii chaipo. Alright. Ndinogamba ndichikutarisisa kuti mubona hapana kana chii. Alright. Picture yari yaka I think ndakatora 6 months ago. Pane pandikambosimba stereki zvokutodaro. So nehembe yandandikapfeka yaita kunge ndagara ndine dumbu hombe. Alright. Because ndakaitwa operation handiti. Saka kana wakaitwa op haukwanisi kusunga dumbu kuti ridzoke paranga riri. Alright. Yes. Because unenge une chironda chinenge chirwadza saka risungike zvinoita vamwe. Saka ndagara ndine dumbu hombe. Saka dumbu ndangona nehembe yandikapfeka zvitonge ndine dumbu pandangotora picture. Saka ndazorona musuno wemugalari pandangoriposta mai weka. Kanjani because ndakaona vanhu vachiita hondo pasocial media kuti ndiani vanhu vandakuziva kuti ndiani akakonzeresa mwana uyu. Osaka patorina mimba. Handina nhumbu. Ndakabva ndatoridelete ndatoona kuti shu. Ndakambofunga kuti maybe mimba yekumashure. Alright, ayo. Yekudhara hapana kana handina kana picture randikamboposta. Ndinawo mapictures but handifanira kumboposta. Hausati wamboposta. Alright. Kuda kuti hauna mimba. Handina nhumbu. Handina. Tiri pamimba ipapo ka. Pane munhu futi akatrenda. Okay. Wakamira naye but hatinozoona chiso kuti ndiani. Chimbotiudzawo chipo kuti ndiani ari panyanga mazuva. Chimbotiudza zverelationship yako. Okay. Relationship ya unongo unayo mufacebook but hatizotaure mazita vacho. Aiwa usadaro but pane munhu aripo ake. Munhu aripo. Handiti ndifiance here kana kuti just a boyfriend? He's just a boyfriend. Just a boyfriend. Alright. Because ndiri kutaurira izvi ka kuna vamwe vanhu vanokrasha pauri chipo zvokutoti vanenge vachitoti tikangosvika padhuze naye chete toda kubva tatodi tobva tatokwana-kwanawo. So area iyoyo ndofunga guys yajeka nditi yekuti chipo haana nhumbu. Number 1. Number 2, chipo munhu anaye zveshuwa but haudi kuti muone picture. No. Inda. Unotya vanhu ava. Social media inotyisa. So how is it kudata uri a celebrity? Hazvinetsi here? Zvinonetsa zvisingaiti. Because ona chimbonatso tichitsanangura ipapo because a lot of people vanogara vachiblema kuti the likes of in fact vanhu vazhinji vari vanozikanwa masocialites macelebrity vari tine tichitoblema ndini umwe wachona. Ndokukandwa matombo iwawo kuti sei hadi kuroora chimbovatsanangura kuti sei uchiti hazvisi easy to date, not even talking of kuti roora kana roro. Alright, sometimes maybe munenge muchingoitawo henyu kunakidzwa and stuff, unongosuda kuti azikanwe nevanhu. Saka munenge muchingohwanda hamufanirwi kuonekwa, hamuende out zvokutodaro chichi. Saka kudata uri celebrity sometimes kunonetsa. Alright, so plus futi nenyaya yekuti hauzive futi kuti vanhu vanokudire pamwe pacho. Exactly. Umwe anogona kutongoda kungoti chipo ndini handini ndiri kudiko. Ini manje ndikaona uchitoita kakahuni ngekuda kuzikanwa kwekuda sese hatiwirirani. Because you've got a lot to protect. Yes, ndine mwana, ndine career. Yes. Alright. But sometimes haumboitere zviya zvekuti unokwanisa kutongoita zvinhu zvekuti varume vanakirwe newo. Tiri kutaura veopposite sex aditi vanakirwe but knowing hako kuti zoni une munhu wako. Zvekutoti varume vanakirwe ndinenge ndichiita sei manje? Kuita sei? Pakuposta. Pampacho kutongoposta. Kuti mutongoposta makapfeka zvekuma extreme. Kana. Kuona mwoyo vanhu. Unenge uchitongopostawo picture rako because rinenge rakanaka. Not kuti unongozvipostera kuti ndionekwe nanhingi kana kuti ndiite sehanhu. No. But unotongozoona zvakonzeresa pamwe. Zvinozongokonzeresawo but unenge usingatofungira kuti zvichakonzeresa. No. Handiti. Alright. Kuti tiri papo ka. Zvinorevei kuva a single parent
uchiona mwana wako achikura on daily basis? Zvinhu zviri right kuona mwana wako achikura ane health yakanaka, zviri right. Ndinongoda kuti kumasingle parent rambai muchishingirira, vana vakakosha, ndo vachatichengeta ramangwana ravo. Saka kana zvozvekuti waitirei mwana, vana vakakosha, vana ndo vachatichengeta. Handingafendi nemwana wani achidawo wekutaura naye, matoudzwepo pauti kana 10 ende hapana hana chipanzi nansi uzogumira pa1 hanzi ndicharamba ndongoti angokura chete, at least akaziva kuzvimiririra then ndoandaita mumwe, then iye futi ndoandaita mumwe ndichaita kana 10. Serious? But I understand you are in a relationship. Ari kutaura here zvekuti kumberi ikoko tichaita vana. Aiwa, iwewe ngatimboisiye. Iwewe ngatisiye. Handiti? Alright. Aiwa, hana chipo iyo ngatimboisiya, but ari kuti zvoni kumberi uko anoda kutoita vana. Ina discovered kutoti vana ndo hama dzako. Zveshuwa, vana ndo hama dzako. Wandoona ndinoposta tiwasikana. Ndinotozviona, vana vakakosha. Because ndo hama dzepedyo idzodzo. Icho kwadi. Vamwe vanhu vese vanogona kusiya but wako mwana chama. Kusiya. Ende ndinototenda Mwari because ndakatanga kupiwa musikana. Anozondibatsirawo zvimabasa chichi, saka zviri right. Handiti? Zvinofadza izvo, handiti? So guys, hanzi nachipanzi vana ndo hama dzedu, ende musafurirwa hanzi wani chete, wani itai vanhu zvaranai muwande, zveshuwa, handiti? Alright. Tombodzokera kubasa, handiti? Ndapi maprojects auri kuti promise isusu semafanzi ako, ende riri number 1 fan rako andinoziva. Aiwa, ndoziva. Saka tiri kuti uri kuti promise uchi mugore risati rapera. Alright, I think pane 2 weeks ndakabudisa EP. Yes. Ne 5 masongs, including ababa Harare yaya. Ndine imwe yandikaita naMark Ngwazi. Alright. Haana ake kuimba but aka-actawo ipapo. Alright. Then ndine mamwe futi. Then izvezvi I'm working on my new songs as well. Nemavideos, saka gore risati rapera pachabuda zvakawanda. Handiti? Alright. Handisi kutaura izvi kuti ndiri kuti tiri kuda kureplace anyone or but chishuwo changu kuti iwewe, handiri kungotaura iwishi yangu, iwewe naMukoma Greatman mumboitawo chikolabo. Timboona kuti zvii zvinoitika, because I understand kuti you are a great musician, he is a great musician. Kuti mukazobatanidzwa maise zvatakamboita kumashure kuya Fireworks. Amumbozvifunge here? Greatman takatozvitaura. Kungoti Greatman anogara ari busy, ari asipo. Then inino ndanda kuweka on EP rori, saka takambokamisa kaproject kacho, but very soon toda kutoita. Handiti? Takatozvitaura. Guys, watch out for the project from Chipo Mchegwa na Greatman, handiti? Ndoziva kuti magicians when it comes to music. Shoko rako guru kune vateereri, kune vanokufollowa, ungadawo kuti kudii kwavari? Alright, ndinongoda kuti thank you nesupport yamuri kundipa, and kune vave vanenge vachitaura zvekuti Chipo anda zvinhu Chipo this, Chipo that, guys, ndokumbira kuti mumbondiregererawo. Ndakangofanana nevamwe vese. Kana ndikadaita mwana, ndinenge ndadaita mwana. Hapana one munhu wandikamboenda kunonokera kudhoma kuti ndokumbira kubatsira kuchengeta mwana. Ndenge chingozvichengetera ndega handiti. So ndikada kunzi ndaita mwana right now, ndinenge ndada kuita mwana iye. Exactly. Saka ndokumbirawo kuti mungondionawo sevamwe vese. Musandinyanyira, vanozondinyanyira. Plus vanhu vanenge vachitoona fanike
munhu akadana newo ari kuita utsinye. Exactly. Ndakamanzwa mastatements iwo. Hausimbori utsinye. Zvakafanana neiye munhu wandikaposta kavidhio kacho asiri kubuda face. Vaitotanzi sei kuda kubuda face, ada kukudyira musaka. Maybe ndine ndakatomuwatsa kuti asabude. Kuti umudyire musaka. Yes, saka zvakaoma. Vanhu vane maonero avo, but one thing I liked about you, handisi kutaura nekuti uripo, ndotogara ndichitaura kuti you are a strong woman and uri kutraya kuda kunoonesa vanhu kuti guys, inini handidi kana kutonzwirwa tsitsi, because there's nothing chekundinzwira tsitsi. Like zvatatichitaura before tatanga conversation kana kuti zvoni iwe it's just normal, just like anybody else. So thank you very much nemashoko iwawo awataura. Guys, siyanai naChipo neupenyu hwake. Ko muda kuti asade zvinhu, muda kuti adichi. Naye ukasada zvinhu wogodei. Ndodei shwashwa. Aiwa, thank you so much. So thank you so much. Vane vachida kufollow Chipo Muchegwa, munonomuona pa Facebook page rake rakanzi chi? Chipo Chashe Muchegwa. It's Chipo Chashe Muchegwa. Mazvinzwa. And then mukada kusubscribe on your YouTube channel. Unowanikwa pachi? Vasati vaona EP munosearcha Chipo Muchegwa ku YouTube yangu yakanzi Chipo Muchegwa. Ndokwa munoona music yangu yese ikoko. Yes. So yeah. Uri hot but. Thank you very much. Pisha. Right, so ndichida kuti a big shout out kune vese vanofollowa Saint TV pa Facebook. A big shout out to you Makaipa. And tinofollow our Facebook page Saint TV. From Uncle Saint na Chipo Muchegwa ne Saint TV crew yedu nasi ne vanhu vangani Chipo taura chokwadi. Ine one. Much love and God bless.